dzungu takambokuudza kuti siyana nekusapota bhora usapote mhuri yako unozviwanza unozvinyanya ye sapota rebhaka sapota rebhaka dzungu chasara kufambira musango chinyara usangana nevanhu ye tarohwa 8 ndarwadziwa kurwadziwei wanga wakagara wamba kwako varohwa 8 nani dzungu munorwadza king sapotai mhuri musiyane nekusapota bhora ndakazvisiya zvekusapota bhora izvi ndakaona kuti hazvishandi ndakutofokasa nekusapota mhuri yangu please vakomana sapotai mhuri dzenyu musiyane nekusapota bhora munofa nebp muchiri vana vadoko sapotai mhuri please siyanai nekusapota bhora sapota rebhaka iwe unofa nenhamo